Saka chikonzi ngachuyu kana akambobhadhara munhu hakuna mutemo unoudza chikonzi. Tinotaura nekusvika wapedza kubhadhara zvinodiwa zvese zvepamutemo. Pane dzimwe dzatinozoshandisa magaraji azvishanda. Hunhu muridzi wavo dziri kufa mazuva ano nekuda kwekunaya kwezviro. Sabhu mumwe nomumwe ngaagadzire rhodhi paakanangana napo chikonzero ndo maintenance yacho. Ezvo zvigrade kana rikatumirwa nogovernment napresident kuti rigadzire rhodhi nguva ino, hakuna, munotoumbwa madhaka murodhi mupo. Chikumomo chikonzero mudhadzi mamugadzirisike. Saka rhodhi ngatigadzirei patinenge takagara papi. Manzwa zvandikutaura? Pawakagara sabhu kuonopa kuti wagadzira, wozi nguva ino grade harimbopinda murodhi kunyepa. Tigadzirei marodhi. Saka ndinofunga kuti zvanditaura zvakwana izvo ndipewo nyaya dzinoda kutaura toni. Ndakatotisawo ine chingamumali nokubva pakumubvunza paya wamtoresa mari taurena mari yacho 420. Pakumubvunza aindipa zvikonzero ndichinzwisisa, achindipa zvikonzero ndichinzwisisa. December ndibata muna November ndibata zvazvikadi kuti ndikupe firiji pamari yenyu yandinayo. Vandata firiji haiite nekuda kuti ndine mwana ari kurwara angakazvitakura asingagoni kufamba. Vandati handikwanisi kuti ndigamuchire firiji, tikuda mari yekuti ndifambe nemwana ndiende kuchipatara. Ndobati haora tichazogonepa mukana. Mwana ndomuya akazorwadza ndakazokwereta mari ndakaenda kuchipatara ndakamurapisa mwana. Ndobva ndadzoka mwana ndikatanga futi kurwara nehuku asingagoni kubata mwana achiyamwisa. Ndakavati Tete ndikukumbira mari. Ndobati ndakakodzewa kuti ndikupai mari pamukana. Vandazvinzwisisa, vandanokwereta futi imwe mari, vandaenda kuchipatara nemwana toisa ma-x-ray. Ndobva ndadzoka, ndobva vanditi zvoni kune vanhu vakakwereta kumukanda. Saka mari iyi ndiyatiri kutomirira kuti itisi kana ichinge yauya ndopandozokupei mari yenyu. Ndikati zvakanaka iyi. Anga andipa date rekuti musi wa15 February. 15 February ibva apfuura, ndakapuwa grace period. Ndakati mangwana acho ndibva ndazomubvunza mazuva rodoko. Ndakamisira message. Ndikukumbirawo mari yenyu kuda kuishandisa musi weSaturday. Ndobva vandishedza pafenzi ndakamira nechindamo akudhinginekwa ndakota mari yake ndakandipesa basi kwata 150 ichinzi mari iyi ndeyechimbadzo. Zvadaro mari ndakamupa mwedzi waita ndakamupa 90 plus. Ndobva ndapane ndresi vandizopa 40 plus. Ndakaita kuti ndakasangana nawo songa irwara ndobva ndabuda, asi ndaidzoka nerespond kwaari pazvinenge zvakadi zvakanaka. Ndakati faida kuti nepei yangu mari haisi kukwana. Saka ndakumirira mari yangu ndakaseva ndi mari ikabuda ndokupa mari yangu yako. Akudhini matauro akakuta nevanhu nezvakakudzova ngati maimai pachibvunza maadvice. Ndakasunga nyaya ndakaposta paiwa mushedzei tianani kuti mari yangu ngatachi amount chikwirira nayo yoyoka towirana papi pasi ndoita payment plan. Vaida bati mari yangu sofa kwakuketa payatwa 723 tumaiseka zvakakumuna pa 420. Zvadaro before nzanga ndinotovenyera ndakati imi murono kusema nokama achogona kufana kupa ifiriji izokupa ichi mari inenge yasara. Akati azvigona zvazvikata zvakaparada matseta ndakutoenda kupolisi vakasvaka akati nyaya yenyu inde kusifugoti kuti apeni menti plan zvazvikanasika zona samondo kwani kwamambo kundizoyapana. Mari yamukakwereta kuna vaimari 150 vanapa 135 150 achivechimbatso ndimabhatira 135 ndizvezvitoro. Pa 3 months dzekutanga akandipa kubva muna September kusvikira muna February anobvira mari yamukakwerekesa 150 ndobva upai 135 ndobva kwasara mari.
Maria akandipa iyo. Yasara yamuda kuti upe unowanza kubvunza kuti pakasara mari. 420. 420. Ndiye kasara pa mari dzamukapiwa. Manzo zvakutaura. Ini ndikupuka naye police offer nditsamba yakandisiyana 23. Mari yavaniswara ikuti. Mari yakafana ngechivapa. Ko chimbadzo chinotaura kuti mamukawira kuda vakapa ndi chimbadzo 150 pomba 50. Saka 90 dollars ndikapa yenge kuti ndakatuma ndi police ngapa. Tamuro 90 dollars yakwe nditsoketi. Ndikisema ndikapa 5 dollars. Chiti mari yakuti chiti chati pay. Chikupeka bani nakushika kapasini. Chimira yekukana. Chimira. Mari yamaenda kumira mukana kuti muwapa wena. Yanga ile interest yako ni mari yako. Izo imari. 150 plus interest echo. Mari. 150 plus 30%. Sati mari mukufuse. Makati 150 plus 30% uvaita mari. Aime mfano visi. Kati mimi imari. So fata polisi vakati mari yangu yesi asana 20. Kwete zvokubvunza polisi. Ndefana kwa mari nini ndefana kwa. Ndefana kwa 95. Ndiamena kuti kana village munogona kuwatipo bata village. Takatoti bata ewa kuti ni madzi yake vanati abata inozokuwedzera imwe chenike yasara village yangu apaiti. Vakati azvigoni kwa ni mwana. Chimira kuti mari nyene chindiyane yakwa muzigodi. Mukanokendo pamari. Kuda kuti muda kuwapa 150. 195. Ndo mari yangu zamuda kuwapa ini. Yandikuzivaya ndikukwira. Manzo zvakutaura. Kana no because vane 6 months vasinoti pakana sendi. Vane 6 months vasinoti pa sendi. Interesting mari. 30. 6 months. Vandati 30 by 6. Ndova ya vandati plus iyo 150 inobuda 420. Ndio mari yangu kuda kuna. Ndio samukawira na mimi. Polisi muswache wao watakatangata wewe. Polisi wakati 120. Ayo itaiso. Vakandiwekera wakati interesting yakuti ndimandikati amati kana yakunzi 120 andichaikwanisa. So after payment plan. Mundipa mari inodi ndopatisa ndati andakuramba kubhadhara mari mundipatisisi andisoramba kubhadhara mari yako asi vakanti akoti ndimagarama ita nemari maakundisa 123 mari yakandisa saka ndakati ako ndichiona nitana ndambira zvikwanisike saka imochenda kucivil court ndokupa payment plan yenyu kuti pandoona mari ako vakanti 130% iyo ndovumira nayo ndowirana nayo kubva muswari vakati vamari 6 months. Chimira ita mambo wangu kupata vanhu kuita kana mimi makuntanzi vana kuti vanhu makutatsa makumiwa wangu vakashukuta avakati 120 kumama aiwa vakati kusa 123 imuno makasi vanhu 120 chikudziva isisi tokubvunza ikuti interest 30% ndiyamukawirana here icho kwandakavira nayo mari ndakapesana mari ndamukawirana ezvo zvipari kuti mari 6 months yamari kwa 30% ndiyamukawirana ndepamwedzi handizvo asati ta 420 taumbozvainini zvamuda kutaura ndo mari yamuda kupapa ndamufana kupapa saka tiri kuwira nakandi mari yavataura ndikuda 420. But taka kwa posa kana 720 ngata kuma wewe aiwa katoka sita kwa 420 no mataura zvakwana 420 plus kuibhadhara vanota payment ngiri kuita asi kana mari yake ukadeshikia buda in time ndokwa mari isika pana tatakanzi teteni kuti zvada kusheni zvakanzi kutengeswa saka pepa musunyesa tatatuka kuti kanzi yemukana vanhu vanotuka zvinhu kana ari kuda zvoda zvinhu ndovapa zvochona kana toda mari yangu akavachona enda papayment plan yacho yaApril hanzi ndokwanisa kupa $50 pamwedzi unoti kudini ndozvakanini zvinotobva zvandiomera bhozi mari inenge ichida kutoshandiswa mari yangu ndida kuti atabvunza munogona kuvapa $50 pamwedzi ko ivinge isanganisira wedzere kuti interest izvi zvakamukana nebhukutongotonzwanana andika ndipona ndakatasirawo handitimize munhu bvakarama andika saka naye wati handikwanise kuafoda mari yachona iyoyo ndakuza mutongo bva kwamurimi ada mutongo ndati zvanzi ndinokwanisa kubhadharira $50 pamwedzi unoti ini ndiri kuvana nazvo daiwo vanga vati zvinhu vanogona kutipa $100 pamwedzi kusvikira mari yacho yapera ndozvanga zvichinditora zviri nani because ndoda kuzobhadhirawo vanhu vandakakwereta mari ndichienda nemwana wechipatara hanzi dai wangu wakukwanisa wandibhadhara $100 pamwedzi ya ndakatanga nevhiri April ndowapa hanzi ndakatanga nekuro ndogona
Also find the road and it's China Kalim. I'm ready. Ndachitofunga kuti ndakanditanga muna machimu kuitira kuti ini ndisazita bhedhi munhu akandibatsira ndichienda nemwana kuchipatara. Chitirira mutombo wako first month unobhadhara $70. First month $70. April unotanga $100. Uga kuzvinotaura. Andisi kusvika muchiri. Notamba ndiyauka ndizokuzodisuwa naishaya ntu. Uga kusa $50. Inini kuti $50 pamwedzi wati tera ndichitaura nekati wati pamwedzi uri muna April unokwanisa kubhadhara ndotaura zvakutaura wati kuna April unokwanisa kubhadhara $100. Yes. Na April ndandisana kwesiri but panguva ino pakwira dare abhadhara mari dare ndiani Akutobhadhara mari yomunhu wangu. ari kumurume wangu Ari kumira kushango. saka iwe unonzwa wose kana mabiya ukambopedzisa Chikwereti. Mambo mwe wangu unodzimba takagara paukama chokwadi. Tokuzama kwapa kurora. Kuzama kuti ati oifiriji kuzama kuti ndechikwereti chemwe wangu. Nasi 5 March. Ndizo ndeti wa March. 19 dare kusaka namswana. Ayo ndajamba ndati 19 dare fika pa 19 ndenda pana. Mwenye mara ya mswana. Anataka kutoka. Vou lutar com ela, lutar com ela, lutar. Ah, então ele foi segurando o pambo. Sua turma é nesse vídeo. April, não foi. Do barbeiro não sua fogo. Esse fogo. No problem.